Mukadzi chifomboti love more ndiwe Katuruza William changamiri anonzi Katuruza William anapo yakudare renyu ashora nyaya iri pamberi penyu nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu dzinoda kuripwa nemombe 6 yanembo dzako chitupa nemari yedare taurayi kuti makamubatikidza sei kuti anga neshura mukadzi wenyu mari taramuchidadzisa nditaura toda kuzotesitesa mudzimai wangu ndiye akanditaura kuti kune munhu arikuisa mameseji akadai anonzi ari mudzimai wenyu anonzi nyashanya banga taura yenyaya saka ndichibva ndakumbira kuona foni yake pamuzira mameseji acho achibva ndaura kuti akangofona futi asingatauri kuti ndiani then achibva azodi vakamisa mameseji saka no chimupindura mameseji ani ake so that ataure nyaya yake mudzimai akatanga kumupindura mameseji aya kaaa conversation then ndopanga kuti ndakuona akati ano rega ndimufonere saka ndakazomufonera no une urikudaisomui mudzimai wangu ndakatomubvisirawo ndinozikaniyanozikanwa mushapeti saka pangoita nganzwisisa but after 2 weeks apatanga kusendera kuti mameseji saka hapana kurarana apa ndiko pakuri kungopfimba chete handizoziva uye mukadzi wako zvandiye akakutaurira makarara mese ani mukadzi wako ndiye akakutaura kuti ari kundinyika sinofanira kutamira futi zvekuti iwo anga vamubvisa chii kufipa mukadzi wevanhu vemunhu achiziva kuti mukadzi wako ande mogara se mambo pakufimba mukadzi wemunhu yakweswa ingangochiimwe asi mbiri dzinokota kutoti akatauri aibva azoenderera futi unofanira kuita mombe unge pane kupfimba mukadzi wemunhu kwaakaita ndobvumira mombe imwe chete yekuita maromo chekwa achikara mukadzi weumwe munhu nemaziso asikadzoreki nemuromo wakareba mombe imweyo munoti vakashanga ndinotsigira ipapo kuti mombe imwe chete inoita nembudzi 3 dzekushora nayo mombe imwe chete iyoyo tinoitsigira asi ndikuitsigira ndaipiswe nhasi ukozakatoiwana panapa soumbopanipakati isingakanganisi nyaya yake asingairamba achiibvuma saka inyaya yekuti oshora nayo inondiitei saka akutangira kushora murume kusvika nekuno kudare kuno saka mombe iyoyo ndaipiswe nhasi imwe chete totomupa 7 days kubhadhara mombe 1 yaanobvisa kune murume wacho 1 inouya kudare nekuti nhau dzekudano akadzine rufu dzoita 2 nemakosti mambo nemakosti enyu imari about 20 plus 40 $60 $60 muchazvakaimwe 10 mbudzi 3 anozviziva mabara right yapera next